Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Sewikini lazobvuma kuti anodanana naJah Prayzah ari kumurova kumanyowa kuSim 2. This happened anyora paFacebook pake mushure mekunge apa imwe mota Jah Prayzah akapa nemaband members aJah Prayzah adedzera kuti achapa nevese vamagardener chichi, the list goes on. Musakangana kuti Jah Prayzah ndiye ega aringoramba achipuwa mota naSewikini. Kubvira pekutanga tichingokudza kuti timu iri riri kurovana kumanyowa muchiramba, asi azozvibvuma zvake Sewikini anyora achiti iye song yakaipa iyi hangu Blazi akaimba song iyi ndamutadza, anenge azvifunga sei, malyrics anomatora pai chaipo. Anyway, taurirai pasi please, nekuti pane vari kurwadziwa vapererwa vakuti inini ndinodanana naye ndiri ngochane. Kana paine anomuziva akaimba song iyi muudzei kuti anogona ndimudhara. Saka ari kuzviziva zvake Sewikini zvaari kutaura nezvake, anga achitoimba ngoma yaJah Prayzah especially song yake itsva. So guys, handizivi tinoti kudii nazvo, asi adedzera kuti arida kupa maband members aJah Prayzah ese maakwa, hanzi vari kupuwa maaka. Adedzera kuti handisati ndapedza, ndicharamba ndichienderera mberi, ndichavapa vese. Adedzera kuti manager iyo samanager inopuwa yayo mota iri difference, hanzi ka-C class and then ne25,000 because iye anogona. So guys, handizivi tinoti kudii nazvo, asi ndo nyaya iripo. Sewikini nekunge achinakirwa nekudla manyowa aJah Prayzah, Sim 2 ari kungodedzera kuti ndongoramba ndichimuitira zvese. Munongoziva mega Sewikini Jah Prayzah anomuitira zvakawanda kudarika vanhu vese. Vamwe vanhu vari kudedzera kuti aiwa, nyaya iri pakuti Jah Prayzah ndewe musangano, ndewe ZANU PF, saka they can do anything for Jah Prayzah. So guys, handizivi tinoti kudii nazvo, asi ndo nyaya iripo, ndo zviripo. Jah Prayzah apuwa imwe mota nevanoimba navo vapuwa mota. Atodedzera Sewikini akadedzera kuti nemagardener nemahouse girl vese vanhu vanoshandira Jah Prayzah ndoda kuvatengera maakwa. Hanzi ndinongoita mbichana asi tinosvika. Thank you so much. Don't forget to subscribe.